inini ndonzi Darlington kana kuti D-Mix ndo rangu remanyemwe ndo rebasa. Nyaya yandinayo pano apa ina kunyanya kukura inyaya diki diki. Inyaya ye music industry yedu muZimbabwe. Kwandiri nini hatina kwatiri kuenda as Zimbabweans, because there's a lot of rubbish that is being recorded, that is being pushed by radio stations day in day out. Music chaiyo svinu haisi kurira paradio, hatiri kumbonyeperana, zvotorwadza ende zvotsamwisa. Anyway, why am I saying so? Ndokutaura ndichidaro inini because ukatarisa kuti most of the Zimbabweans, they don't want to sound original, they don't want to sound as Zimbabweans. Unoona munhu anotanga kuipa hip hop, you want to sound like Kanye West, you want to sound like Dolly Parton. Recently amapiano, everyone wanted to go for amapiano. Ko achairidza mbira nemarimba ndiani? That's our music. Afro fusion kana kuti Zimbabwe fusion amene munoiti kudi. But anyway, tutaura nyaya ye-identity. Hapana vazhinji kunyanya ku dancehall, there's rubbish, there's mavideos out, there's nudity, of which it is against our culture. Tarisa izvi mavideos zvinhu zvichipostwa vachiita zvimagig zvavo, that's rubbish, that's totally insane. And ndombobvunza kuti where is ubuntu, unhu hwedu hwakaenda kupi? Saka toita sei? Okay, anyway, inini I'm not a guru in this field, but I'm just someone who is into arts. Kuti titaura nenyaya iyi tangoti rega timbotaura nevakuru vagara muindustry vambotudzawo maonero avo nemafungiro avo kuti kubva kupi tichienda kupi and what is supposed to be done kuti tigadzirise rubbish iri kuitwa kunyanya nemazimdancehall. Zimdancehall is rubbish to me, it's rubbish, total rubbish. Anyway, not everyone is rubbish, but pane vamwe vatinokwanisa kurespectwa, but ukazotarisa kuti on the international arena tambo dziri kurema muno muZimbabwe we've produced a few artists vakwanisa kuita zvinhu zvinobatika painternational arena like Mokomba, Anamdara Tuku the late, may his soul rest in peace, Baba Shero Macheso. But you ungade kuenda ku America unoimbira hip hop untaura kuti this is rubbish because you want to sound like them. You can only go there uvaradza zvamunoita kunoko. Anyway, isusu zvatazoita manje sedarling media tati no, regai tinotaura nevakuru. We visited Mdara Mono at Mono Leo Studios, and Mdara Mono has this to say. Yeah, Mgatarisa, since digitalization, we've managed to produce one international act, Mokomba. The reason being that everybody is trying to sound Nigerian or Jamaican or American. And at the same time, Mukatasa history in Zimbabwe, music industry in 1930. Mukatasa from 1930 up to now, Watarosa to Vakabudira, Vakajika Mari, Vakazo, Kwansaku Bruka, the music ekunze Vangani. You find with each other, it's zero. Count Paneva, Wakata to my small Ningirini inroads, then but to magnify Kutonga Wabudira Serico personal chambeti. So basically, problem repeating and which dig was in Amazon or your relay on my theories are still proven. And wasn't I check data, especially historical data, we check out the Munikama systems and music and pharmacy. Karata Samono Kanochida, unless we don't go 10 rows or go Zimbabwe, go Peram Zimbabwe, but can ambition Yako Iriaguzo, Buddha Kunze, Nuguzito International. So get on all of them to Thomas Mafumo, you need to have a sound that is very Zimbabwean. And then one thing to know the was and should be why is it every time country is those Mazwan is it's always foreign. Apart from Betos, Mazwan is a Munum Zimbabwe. Both got some Jamaicans who are Bunza venues or Mazwan is root on HD Queen, one of any dancehall. South Africa, one of any Amapian Diao, our dancehall Diao, Nigeria, one go to a Chimtenguri Chow, but Chisama Gates, but Gazera something Chow. One of America, one of Venezuela, but in Zimbabwe, what is very dick venue, the zip? I mean, very dick venue, the zip, it's always the concept. That's why you're not even panic complaining to a my DJ, Munum, Power is the best one, and what is the concept. Zimbabweans, I think, Taka colonized in a very unique way. You would brains are colonized or Congo Fungoti. Anything foreign is better.
So I hope I'm not digress a story, but the point yangu ndeyekuti vechidiki muno they need to appreciate who they are because self hate yakawandisa. And ukatora muZimbabwe nokamisa utora muJamaica nomisa you can tell kuti muZimbabwe ndonyaya kuzvitarisira pasi. Because tungofila small pangwe we cannot appreciate munhu usingazvi appreciate every time tikatanga ku appreciate munhu tatotanga kutoshora zvedu. That's why you know every time pakauya foreign artist takatobatira hana mumaoko mutanga unzi one ripoka Bena Boy angabata microphone akadai mundindo matise muno masingagona kubata mamic wakadai waona iri Bena Boy asi pakakwira pa stage keyboard dzakatanga kukwira pa stage amundindo ma keyboard ise muno machida kukwira pa stage time anything kawaita avakwanisa ku appreciate chinhu chekunze vasino criticize chiri local saka that's a sign of self hate tikakwanisa kubvisa self hate iyoyo tokwanisa kuenda somewhere. Thank you mkoma muno anenzeve anzwa asinawo nzeve ameno chokwadi chinorwadza asi achiputsukama nedancehall hatina kwatiri kuenda. We are not carrying any Zimbabwe identity. That is not our music. That is not us. Thank you mkoma mono. Thank you nemi vateerera. For the sake of entertainment teerera henyu dancehall but at your own peril. Tenderai vana venyu but ukazonzwa kutaura mamwe mazwi asingaite mumba it's because of you parents munenge maregerera vana. It's a collective effort yekuti tigadzirise chinhu ichi tive maZimbabweans. Like it or not, the truth has been said. Thank you.